Takaka, that is the you. Taku Zarura, that is it. Bukanganway, Tangami, the Dare. Modes and Marcumso, Ragana, the Manaki. Nenyaya sana wasinganzwisi novakanganisirana iro machembe yari iro nderenyiro roitwa manake mogomberedza vana kwere dzasikawirirana modzorereza dzive pamwe rakanaka machembe kana riita manake adzorera pamuri dare rakuzarurwa machembe nyaya yatinayo simboti Silvester Mbanje akakwira achiti ndinoda ndidzorere mari yangu inoita 850 US kana chibage chinoenderana. I'm sorry. Makuta nemi mambo nilizo watukuta. Tufunga muna 2021 ndanga ndine chibage. Saka mkomana anonzi tinashi ndrogorawa na plus nemwines magirasi. Kanzwa magirasi ndiyo ndakatanga kuona naye mumbasa. Kubva ndiri bicycle tutsvaga mari kupara zvinhu zvatiomera. Ndakati ndinacho chibage. Zvikanzi munongoti pachibage ndikati changogona kutengesa kubva January February pachingeta $5. Zvikanzi nemukodzi wamagirasi ndichanoona baba ndotasi tozokufonerai. Tofunga kabva aenda mukadzi wamandofoni ndopero. Zvikanzi munoti petumupechi nema $5 yacho. Wozifodya kunokuwa takana pekutangira. Zvazvanzore kandi mangira baba akazwana tinashere. Wozwa kupura zvimwe chete. Tinashe ndobva azouya anata zvifona. Ndobva zvikandanzwa mwataura namangirazi ninyechi yemari. Ndikati nyaya yemari. Ndakataura naye bosi ndotengesa chibage January February nema $5. Zvikandi uchida ndikati no. Zvechibage handisi kuburitsa. Ndobva aenda. Ndobva adzoka futi. Ndikati chibage shumba nemafungira ataita. Handisi kuburitsa baba ndobva azouya simbota. Zvikanzi bicycle ipai mwana. Pekuti pekuti atangira kupurazi kwa ndakavatsvagira mapurazi. Asi pekuti atangira hapana purazi akasari meko inotorwa. Ndikati simboti mangwana zvisonese zvanzi amupei ndinati mupei. Ndofunga ndobva azouya usho. Ndobva azofamba chemangirasi vakatengesa about 3.5 tons tinashi. Ndikamuti chibage ndichochi. Bhaya wamwana nyanga akatenga $1 nyanga watenga $7. Ndezvani ndezve chanduda ichi $5 yangu. Ndobva uya tinachinofunga vaya kwa vote. Baba wake ndobva kuti aiwa mupei. Ndobva yakovhura vatsvaga vote. Ndandasvika mushedi manda ndakarongedza chibage. Ndikana tirongedze tutore chibage chambuda ndikwatora 3.5. Uyu tinacho ndobva atora ifanira kutora che 265 woze saifanira kuita 550. Right. Tinacho ndobva uya ndiyakanozotengesa kanyango chamangirazi chacho. Ndobva atengesa chibage akabva aenda. Paakaenda ndobva wanosvika nochi ndandamirirawo mari yangu. Right, hande gore fodya yatengeswa. Magirazi ndobva yana mari zvinanzi tina chakapiki $100. Ndiyo ndakati ndiri imwe se yatorwa natinashi. Woza akamhingambo ndoti tinashi ndiyazotora mari yese. Ndangoti zvakataura nani? Baba vakataura kuti mupei. Indokugara. Tinashi ndamira zvikanzi mbiyangu andikati pane fodya ndakajoinana naye. Anotasi asatengesa fodya azoenda kufuta rweni ndataura baki ndikati zvikana bake zvichokwadi. Akati makabatana chi nemumwe munhu. Ndokumirira gore ndokupera mari dzayanyura. Ndikati ko simboti zvikana simboti achindimira ndipeyo 2 weeks. Vakumana vakatasi vakavharana. Kwa ene moko ndiri kushanda ndokupei mari nchi pa 2 weeks. Tuesday kufura. Ndokugara ndikati maizi zvaita izvi zvarwa munhu murume pamwe ndasi anyura DCA. Ndokumirira rimwe gore.
rakarata bariri varima pese vanhu ambura tambovafonera vandazovafonera simboti kati ko simboti zvikanzi ndiko kwandiri totokuende chifoja aura ndokugara ndoni madhezi aita se ari kuenda ndovandazofona ndikati ko simboti zvikanzi paari kuanozobhadhara mari iki yeschool fees vanake kumaini ndo pari kuita se pari kubva asikokupai mari yenyu right tinofunga uyo akazouya mukomana ndanzi kuti auye nomukomana kuti tina chaita se auye ndokuenda mukokoda ndosikunoona amai yake nomunin'ina wake ndikandaya zvikanzi atina chaita se adzokera ndikandadzoka kumba pana zvandikataura nazvo ndokusikotaurani ndovandasikofonera kuti simboti anditi zvikana simboti aoreti ndichamufonera ndizikotata sei kuzofona foni yasimboti ukafona vaizosa meseji yekuti ozofona after chi amina yavaisende yakari anenge ari mafona akazokutaura nasimboti uyu mwana wangu kubva ipapa andakutaura naye because akamutuma baba wake ndosaka ndaifosana nababa wake uyu ndati kubva gore rese rineri kubva atongoti kubva gore rapera pa 2 years ndikataura naye achimbudza kuti ndikupai handazombofonana naye futi wandaanonenza nondia ndibaba wake kuti ndima kanditi mupe mwana imari ndakuda mari yangu ndosaka ndazoya kuno kudari kudai tiwedzekera pamwisimboti tanda kutifundirawo kuti chokwadi here kana kuti kwete zvekutaura navanzi gongo kana kwete mapinduriro angu ari kuti zvimwe chokwadi zvimwe makuhwa tangashina tongoti chimwe chete nekuti pane zvinofanira kuti zvinyorwe kuti tizive kuti chokwadi here kana tapindura kwataita mungandibvungudzo here kutsanangura ndosaka ndamandidzwa ndati zvimwe chokwadi zvimwe makuhwa saka ndati ndoda kuedza kutsanangura munyasondibata munyore zvakanaka munenge mune zvinhu zviviri zvamasana kuzivei pane zvechokwadi nezvisiri chokwadi takaine chokwadi chakanese ini maziviro angu nyaya iyi ndeyekuti mwana wangu zvechokwadi akanokuenda mari kunaambanje ini ndoziva mari ndozvanoziva imari ndichibvunza mwana wangu akanditi ndakakweta 250 ndonoita ndisingazivo muchokwadi wacho kana kuchii zvandiri kuti makuhwa nyaya yekuti ndakatendera kuti mwana wangu aende kunokwereta mupei zvenyu ndiri kuzogona takandisiya kuziva kuti wakakweretesana mari wongu ndinozviziva asi kuti ndinzi ndakapinda mukati manyaya yavo handidi kundiia ndetenge pane adzina vakuru inokumbunzoka mwana pindura zvitoro zvichokwadi zvavo chekutanga ndinoti sekutaura zvakadaba kuti chivo ichokwadi ndokandimira ndopaumira zvichitsanangura chokwadi chaunoziva tichitanga pavatanga ambanje vachitsanangura kuuya kwavari ndini ndakauya kuna ambanje venini ndikataura navo ndikati babaise ndipewo mari ndibatsirikane pandikuimba kwandopinda vakati hapana chakaipa simboti ndopandadzokera mbi yangu mangerazi vakataura akanga ataura ini achiti mambo makaonawo pana ane mari mundiudzewo ndo zvakazondipa pressure kuuya kuna ambanje kuti takaita tikuda chii tikuda mari shuwa ndakauya kuna ambanje ndakavataurira ndiro nyaya iripoti 2 namangerazi vakati hapana chakaipa asi mangerazi ndosvika kumupa mari kuti andimuzive ndataura zvakanaka inini ndini ndinotambira front mangerazi mumangu hanidzi zvakanaka
ndobvatano inini chibavo chandinacho chibavo chandinacho ndikadibuda mari ndofunga pakukura kwese tawirirana chibavo chakatengeswa ndikatora mari yandikatora 250 chaitengeswa kumazanga chatorwa naye bhaya ndindakatsvaga ndibhaya ndinaye ndichipo chipo chakatengeswa ndiripo chakatorwa chakawanda zvakadii zvekusanyatsoranga ndakakutaura chinhu chokwadi asi achisvike pamwe vachitaura kuti theri hakutanga panogona kufana kana chingusingazivi nhamba yaukatora ndai chino mu2 times chinosvika chakabudisa mari yakawanda ndiyo 250 kana zvirukanganisa 250 achiyaita mari chaziva kuti nimukuisira takaita ipapo yandogoziva mari yandikabata muruoko aitambidzwa mari ndiana ndaba ndiyereka kuti mari yakatambidzwa kunamba yaitambisa ndobva inini ndatobva iwe ndo chako ndozve 250 pochamangirasi chipamwe chete saka muri vaviri makapuwa 2000 mari yaibatwa muruoko rwangu ndati muri 2 nokuti makapuwa 2000 asi akakupai arikutaura nezvekutenga ini matamu chanazoziva saka angadai ari kuziva here akaburitsa akatora because kudoya munenge mune stock akagona kuvaita vachipa kuda chikwadiwo changu chekuti takatengeswa aiwa wauchaziva saka chokwadi usisi chikwadi ndinacho chekubata mari 2000 wakonza darero kati hauchinazoziva kuti chakatinowanwa handizvawakaona pakuda kuzipa 250 yaukaenda uchipiwa iwe uchitambira nhamba 9 muwakuitambirofukani muwako mese makakupa 250 ipapo saka ndopamukazosvukira chibasa ndichitengesere kuti mari iyi yawaida iwe ndipo wakazonika uimawakutanga 250 ungave neruzivo ekakurangarira kuti muna 2021 chibage chakorwa chaitimba ndimadini chinhu ichimbi yamandisi asi kumakoronyera ndokwaita asi 250 kasi tausati 250 papakechi saka tani ndingechizimusemaka tani ine 6 saka inomusa mari saka pamatani maviri ita 300 kwemimeri ikupaini 250 vachi 200 inobva paviri mashoko ako anenge akupisa nezvemusoro mako musoro mako zvakaitika chaizvo unazozviziva asi kuda kunotendera nekuti avaona zvinhu zvavari ora ngatiti tutaura 2021 kuti vazosvika kudarika zvinoda kuti nanhasa usiku wavo izvozvo pakubhadhara pane mari yakabhadhara pamari yandikutaura
ichibva kune mumbi yangu. Baba Yezvekwereti wapachichero ndikakukumbira no Baba Yezvekwereti tase mune madzimai yangu mamira zvakaita sosobho ndaroora machallenges andikisangana nawo aya. Vakataiwa hapana chakaipa Zimbabwean. Usatenderere. Zvikura kuti havasi vabhadharwa vekubva 2021 ndobvunza ndobvunza. Vakabhadhara hafu vakabhadhara ringi pasaini. Ndozvakuudze pana kanditi. Wakasangana naye. Sara 150. Pasara 150. Zvoreva kuti magirazi akabvisa here. Magirazi akabvisa ivo ndovakazondudza kuti abvisa. Chivabvunza kuti vakabusa matani mangani muramba wavo. Pamusoro wedare ndokunoda kubvunza kwamuri simboti kuti pamukayana futi ndakati handi ndakakutaurira kuti chibage ndichochi tsvagai bhaya nyama akatenga nedhora chandoda imari panoda kubvunza 3 tons 3.5 tons. 3.5 tons. Ndaika zvakati zvino mabasi pazvakabuda vaisa kuti ndopauti vakabvisa 3.5 tons. Masaga makaona here paayi kuiswa mu chati masaga here kawachokwa kuzvo changa chiri masaga chipimwa imi pamakanga muchini chichipimwa makaverenga masaga enyu akasvika pachii? Masaga isusu anga 40 bags. 40 bags ndova makawana ndovandikapima makapima. Saka ava tingagone kufungidzira kuti zvo pamadzimai vayo vakanga vakurasika njere pavaiti zvokufutana dzinogona kuve dziri kudenga kana kuti vandunyeva zvisazoziva kuti vanenge vachindifundira pakutaura kwavari kuita nekuti pakatokakadikunetsana pakavaitika ipapa pamashura vakasvika pakutaura mazwi vakataura ndikati ane mazwi nechaindionawo kumberi aiwa zvemazwi azvinembizoita munoita zvinasi vatone zvona vanga zvichikunzi zvo patakaverenga masaga tichipima pakanga pakaita masaga 40. Pamusoro wedare ndofunga inini ndikuza ndakabuza 3.5 ende manakiro azvaita ndekuti dangaidzi foni inokwanisa kuita kufonera magirasi 3 munhu kana kuti kudedza amai vachinaka tokukwanisa kuvabvunza mubvunzo vanokwanisa kubudisa chokwadi. Ini ndokuvabvunza mubvunzo ndandipa ndaienda ndaitosvika kuti kugogo ibhozi ndakandaauthorize kuti vapei nevava ndokasvikoda amaisipoti ndauya ndavaya vagara pamaisipoti ndivabvunze mubvunzo munatsonzwa chokwadi chese pa 3.5 tons munatsona kuti zvichokwadi ndakapa 3.5 pane zvakaitika zvacho vanokwanisa kuti kupupurire kuti 3.5 tons dzakabuda amaino vakagara ndichivabvunza mubvunzo ndati ndova ndainoona asipoti havasipo ndaisona masona asipoti kandi amaino asipo ndakabvunza mubvunzo asi munonatsona kuti chokwadi 3.5 tons dzakabuda. Chimwe chingani mubvunzo pamuri kubanga ndechekuti pamaitora chibage ichi maipima nemabhagidhi eribhurubhuru kana kuti naikusunze kana kuti naikusunza rekisara maipima eribhurubhuru pamusoro papa taipima mabhaketi maipima mabhaketi chiverenga mabhaketi saka mabhaketi enyu maipima akaita mangani? Asi zvokuweka pamakapima maitira kuti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pakaita mangani? ndovakatinzira 2 tons.
aiwa asi kuda zvituta nzida kuti mabhaketsi enyu amakapima muchiverenga kuti 1 2 3 akaita mangani sati ataura zvematanzi kuda kuziva kuti mabhaketsi enyu airi mangani nokuti maipima mabhaketsi muchiverenga kuti 1 2 3 regai titaure tichiti ndokukana ndakateerera nyaya iripo ndekuti tinoda kubvunza vambanje kuti makakweretesa ava chibage oro mari chibage yanga iri mari yandaida tabvunza mubvunzo wani makakweretesa chibage oro makakweretesa mari ipapo matauriro andoda kuita ndekuti ndandinenge nechibage regai ndimbopindurwawo mubvunzo wangu naambanje ndibatsirei vano makakweretesa chibage here kuno uyu kana kuti makakweretesa mari pindura mubvunzo iwo chibage good makakweretesa chibage right zvamakakweretesa chibage aive matanzi mangani amakweretesa vana 3.5 tons 3.5 tons right vamangirazi vari kutaurwa nezvavavo makapa matanzi mangani vamangirazi vaida vakavashiyana nepakati vamangirazi vamataura nezvavo makapa matanzi mangani ndakavapa 1 ton nehalf ne 5 bags nyorai zviri kutaurwa vamangirazi vari kunzi vakapiwa chii 1 ton 1.5 ton ne5 bags ko ava makavapa chii zvimwe chetezvo right vana makakweretesa pamwe chete okay saka vamangirazi vakakupedzai kubhadhara vamangirazi mari yavakanopiwa vakapedza kutibhadhara imwe yavaifanira kunge ichipiwa apa pane chamangirazi yakasara kuna tinashi hana kwanisa unosvitsa mari yese tenderai mubvunzo vamangirazi vakapedza kukubhadharai mari here imini havana kupedza kundibhadhara kukubhadharai chibage chavakatora havana kupedza saka vamangirazi makazotaurirana navo here kuti musavakwirirewo dare vamangirazi ndakataurirana navo makapedzerana takapedzera kuti mari yandikasikopiwa natinashi mirai vamangirazi vachiine mari yenyu asi hamusati hamuna kuzovakwirira dare nekuti makapedzerana havasisina havasisina chikwereti havasisina chikwereti okay right saka apa taakusarirwa nechiya taakusarirwa ne1 ton and half ne5 bags hati ndizvo pamusoro mati ava makavapa 1.5 ton mabhegi mangani 5 mangirazi vakamupa zvimachetezvo asi mimi muri kuti makaburitsa 1.5 ton 3.5 ton panapa pari kutiratidza kuti zvo chibage chamakavapa hachisi kusvika pa 3.5 tons
Pane 1.5 tons. 5 days. Whole plus 5 plus 5. 5 plus 5 inogaiswa 10. 3.5. Saka tikuti asari 1.5. Ndizvozvo. Right. Ndanzwa inini kuti vamangirazi vakanotsvagwa nevanhu ndizvo kuti vapindewo paloni ndizvo zvakanzi vamangirazi handivazivi saka ndinotomira newe wandinoziva. Dai nandiriinoidini wamunoziva maigona kundikwetetesera pamusoro tofunga chinonzi chokwadi inini tokuta chinonzi kutaura chinonzi chokwadi. Ndati dai nandiriinini wamunoziva maigonawo here kundikwetetesa. Ndepai. Alright, mapindura kana muchibvunzwa mudari pindura zvakudai. Zvino nhau iri pa munhu ane chikwereti cheindou che1.5 chechibaka pamusoro ndizvozvo akwete inini ndosaka kuti ndakavakwetesa zvakafanana tiri papound handitika uyu azokoleta mari kuti anosvitsa kuna mangirazi mari yakakwana yandavapo handitika sezvo vanga vachifanira kuchena zvakaita se zvakaenzana uye haana kunosvitsa maripi iyoyo kuna mangirazi. Nhau yatiri kuda handinokwedza handisana ndapedza. mira nhau yenyu taakuiona manje kuti inoda mangirazi hati kuzwa ima hamugone kurevera mangirazi ini nyaya yamaunza kudare zvamakaona kuti maakuendesa nyaya iyi kudare mazwa anofanira kupindurwa namangirazi ega mainge makati mangirazi uya kudare nokuti nyaya iyi inoda mangirazi hatigone kuipedza mangirazi asipo nokuti maakuisa mazwa amangirazi pamuromo wenyu kunga akafa. Ayo pamusoro mira handipati pandambopindure pa ndofunga ndipo pandamboti amai vacho nababa vacho nomunhu kwadedza vaipati apa ndofunga muromo wena bokutaura amai vasimboti kuti zvinhu zvandava kuti handina iye usho nevabereki vake apa richandikaita vabereki vasipo. Aiwa nhau hakusiri kwatiri kuenda uyo haana kuramba kuti ane chikwereti chenyu chataakuda kuziva ndechekuti chikwereti chine uyu nechikwereti china mangirazi chaakabhatara hatiti zvakamira sei nokuti uyu ndiye akaudza mangirazi azobhatara ine imwe mari yamuri kureva kuti yakatorwa neuyu zvino zvamangirazi hazvipindurirwe nemi zvinopindurwa naiye ari pa ende chimwe chinhu chamunofanira kuti muzive iloni yauri kupa vanhu isinganyorerani inofanira kunyoreranwa nhasi muchibudisa bepa kuti bepa rangu iyi ndomusi wakati ndozvandaitirana nevanhu zvino hatina kuona bepa iro asi chataakuita taakukupai mukana wokuti muite kuti vamangirazi vazouya kudare topedzisa nyaya yedu. Next day.